Mhuri yeZimbabwe maswera sei madekwani akanaka manheru akanaka mhuri yemunyika yeZimbabwe. Zvinosuwisa zvinotyisa zvatiri kusangana nazvo nzvimbo yeMashonaland Central. Mukomana auraya mai vake akanwa ropa pamwe chete nekudya nyama yavo. Tambouya nenyaya yenguva yemasikati, asi tirega tidzoke tichikupakurirai zvazonge zvichiitika kana kuti zvazotaurwa nemunhu anga aripo anovaisa hwira wamai ava vaurawa kana kuti vapondwa. Anga achitsanangura mafiro avaita uye zvanga zvichiitika semaonero anga achiita. Regai tiise nyaya yacho mugoni kunge muchinzwa. Cheka nebanga ndobva apinza banga iri neapa richibuda neuku. Saka ndiri kuona kuti semunhu anga asingasvikiki, anga asingabatiki, akashaya anomubatsira nekuti zvanga ari zvachona zvazvamupfeka zvachona zvasingatodi munhu. Saka vanhu vaitya kusvika padhuze naye. Akaona kunge akanyanya kubhulidha zvakanyanyisa. Asi chiri kunetsa ndechekuti zvoni iye anga akutora mweya wekuti zvoni inini ndatakawanda panoti Brighton kuti Musa. Saka vamwe vadya musoro, vamwe vakadya matumbu, inini ndanwa ropa. Asi uyu mutorwa wandadya uyu ndakuda wedzinza mumagoni. Saka mapurisa vakazokwanisa kumubaya jekiseni rokumbomisa ropa chichiwateva vachizamawo kumubatsira nekumusunga kuti vakwanise kumutakura. Saka kumutakura kwavakaita vakamutakura vachiti ari kunorapwa kuchipatara, akabva kuchipatara kuzoenda novharirwa. Saka vazongoona afa akadonha. Ini chandiri kuona vanhu vangataure zvavo vachiti satanism. Chandiri kuona haisi satanism. Mwana uyu inhauye kutoti mweya watomupfeka. Because nyango mapurisa chaivo aitotaura kuti hatisati taona zvakadai. Because the moment yaakavauraya aicheka nyama dzimwe achidya. Saka paakavatema newiponi yaaishandisa akavatema musoro. Saka ndikufunga kuti nokuda pakutema musoro vane tsinga yakaita sei nemunzeve akabva svika ndobva avararira, ndobva atanga kunwa ropa reri. Achinwa kudaro vanhu vese vakabva vatya vakakanuka. Mapurisa akati madha, zvinhu zvandiri kuona izvi inini hasina ndambozviona. Mwana uyu haite here zvemadrugs. Ndikati nini ipapo ndinomupupurira, ndinomira naye. Mwana uyu anwe doro, apute fodya, haite sei. Dai kukunzi anonwa doro taitaura kuti pamwe imbanje kana kuti mutoriro, but hakuna mwana uyu kwaaienda. Pana amai vake ndopangaiva ari, pana baba vake ndopaanenge ari. Nesuwo zviri kutotinetsawo kuti mweya wacho mweya hwai wabata mumusha umu, nokuti kana iye nezve tiri kutotya kuti baba ava vachararama sei, upenyu hwavo uchazovei, nekuti amai. Hamawadekani inyaya inosuwisa, inyaya inotyisa, inokatyamadza kuti zvinyi zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Hatizivi imimi kana makaitarisa nyaya iyi munoionawo sei. Amai ava pakutaura kwavari kuti ivo havaoni iri nyaya ingava yesatanism sekutaura kuri kuita vamwe, asi vamwe ndivo vari kuti pamwe inogona kunge iri ngozi kana zvimwe zvinenge zvakagonawo kunge zvichisanganikwa nazvo nemwanakomana uyu, kana kuti kune mweya uri kutenderera munyika uri kukanganisa vanhu, uri kuita kuti vanhu vaite zvinhu zvakasiyana siyana. Hatizivi mimi munozvionawo sei, munofungawo sei? Tipeiwo mafungiro yenyu mucomment section. Zita rangu ndinonzi Rona kuti kwamakusha.